Kumba kwedu takabarwa tiri 6, ndini first born. Takakura tichipinda zayoja, asi ndine time dzandaienda kumachechi epostori. Pandaienda ndaiudzwa kunzi ko vabereki vako vanodarirei, vakakuvenga, ndotopiwa matombo ndoenda kumba, ndonovaudza ivo voti rasa uri kunyeperwa. Ndakazokura kusvika pazera rekuroorwa, handina kana relationship inofamba, munongokonana nechinhu chidiki wotonzwa kuti atoroora mumwe pane waatochata naye, uye kana pari pabasa handitombogari, kuedza kutengesa hazvitengwi, munhu akatora haabhadhari. Ndakatanga kuenda kumasowe futi ndakugara kuSouth because ndakabva kuZimbabwe because vese vezera rangu vapera kuroorwa, even vanin'ina vangu varoorwa. Ndava kuSouth Africa ndaingoudzwa same story, asi ndaizviramba because vabereki vangu vanhu vanonamata uye vanotoremekedzwa kuchechi. Zvadaro ndakazorwara ndokunonamatirwa. Ndakabva ndabuda dhimoni paine chinhu chaitaura pandiri kuti chakaiswa nevabereki. Hapana chinofanirwa kuendeka mulife mangu. Veduwe, mubvunzo wangu ndewekuti zvakashata here kunovaudza kuti vabvise chinhu ichi? Pandinofamba havagoni kuchibvisa because vanoti chakomba. Ndine 45 years, no mwana murume. Please help me guys, ndatambura ini.